kukutungamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy yatinoita pamhepo muchishona. Tinoimba makauya nesvondo rakanaka uye tinoimba Mwari wari kuropafadza ese zvavanotiropafadza nguva dzese. Nhasi uno tichatanga nekunamata. Mushure mezvo tozonzwa kuverengwa kwerhapsody redu ranhasi, topinda panguva yekunyengetera nekurumbidza Mwari. Mufundisi wedu, mufundisi Brighton, wachauya neshoko wachitiropafadza. Saka panguva ino toda kuti tinamate tichitenda Mwari nesvondo rese rawakatipa, kukunda kwaanga achitipa, uye neshoko ratakapiwa naMwari kuti tive tinopararira naro mukati menyika yese. Ngatinamatei. Baba, ndinokutendai neshoko ramakatipa. Ndinokutendai Baba kuti shoko iri rinosumudzira nyika yedu, shoko iri rinosumudzira mhuri dzedu, shoko iri rinosumudza varwere, shoko iri rinosumudza kuti utsvene huwanike mukati menyika ino. Naizvozvo ndinokutendai Baba nokuti muri kutiropafadza pese patinopinda, shoko riri kugamuchirwa muzita raIshe Jesu Kristu. Ndinokutendai Baba. Amen. Ndodazve kuti tive tinonamata. Panguva ino toda kuti tinamatire vakuru venyika, tinamatire munzvimbo dzatinenge tiri, vakuru vezvikoro, kuti mirayiro inoitwa munzvimbo idzodzo ive mirayiro inosumudzira Mwari. Nzvimbo pese panoitwa mirayiro nemakurukota ehurumende ive mirayiro inosumudzira Mwari. Ngatinamatire nyika yedu, ngatinamatire vakuru vese pese patinenge tiri muzita raIshe Jesu Kristu. Baba, ndinokutendai nokuti makatipa vakuru pakati pedu, makatipa vakuru vanotipa mirayiro muzvikoro, vanotipa mirayiro mukati menyika, kuti tinonamata kuti pese pavanenge vachiita mirayiro iyoyo, shoko raMwari riwe rinosumudzirwa, shoko raMwari riwe rinokurudzirwa panguva dzese. Pasave nemirayiro inoita kuti Mwari zvinhu zvidzikiswe pasi muzita raIshe Jesu Kristu. Ndinotenda Baba kuti vese vamakapa mirayiro iyi vanogona kusumudza kuti zvinhu zvive zvakanaka mukati menyika yedu muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Panguva ino ndoda kuti tinamatezve uchinyengeterera hama dzako, uchinyengeterera shamwari dzako kuti dzive dzinoziva Mwari, nokuti inguva yekuti vanhu vazive Mwari, kuti vanhu vadzoke kuna Mwari. Ndoda kuti tunyengeterere vese vanorwara kuti vagone kusumudzwa neshoko raMwari, uye ndoda kuti tunyengeterere utano mukati memhuri dzedu, utano mukati menyika yedu, asi utano hukuru hunobva kushoko raMwari. Baba, ndinokutendai. Ndinoisa hama dzangu neshamwari dzangu dzese mukati memaoko enyu. Ndinoti wese wazive shoko raMwari, watinotaura navo wese watendeuka wazive shoko raMwari. Pese patinofamba ndinoda kuti shoko renyu riwe rinosumudzirwa nguva dzese, chiedza chenyu chiwe chinooneka pese patinofamba muzita raIshe Jesu Kristu. Ndinonamatira kuti wese vanonzwa shoko renyu wao vanosumudzirwa mukati mewavo, wao vanosimbiswa mukati, kuti wao vanotive neutano pese patinenge tiri, utano hweshoko raMwari, utano hwekukuzivai Baba, utano hunoendera munotekeshera mumhuri dzese, utano hunotekeshera mukati menyika yedu muzita raIshe Jesu Kristu. Ndinokutendai Baba. Haleluya. Chokupedzisira ndoda kuti tinamate kuti patichanzwa shoko raMwari riwe rinopinda mukati meupenyu hwedu, rishandure upenyu hwedu, ritisumudzire zvatinonzwa nhasi, zvitiite kuti tive tinokwira panzvimbo yepamusoro. Haleluya. Ngatinamatei. Baba, ndinokutendai, ndinogamuchira shoko renyu nhasi, ndinozarura mwoyo wangu kuti patichanzwa shoko renyu nhasi ndirigamuchire mukati meupenyu hwangu, nevese vanoridzwa shoko iri varigamuchire mukati mehana dzavo, kuti rishande mukati meupenyu hwavo, zvioneke kuti vari kuziva shoko raMwari, zvioneke kuti chiedza chaMwari chiri mukati mavo muzita raIshe Jesu Kristu. Ndinonamata Baba kuti wese anenge achikoka, vari kukokwa kuti apinde, anzwisise zvichaparidzwa, anzwisise shoko renyu kuti zvive zvinoshandura mukati memhuri dzavo, zvive zvinoshandura mukati meupenyu hwavo muzita raIshe Jesu Kristu. Ndinokutendai Baba nokuti makanaka, makatipa shoko rekutisumudzira muzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Haleluya. Panguva ino takuda kusvika panguva yekuti tiverengerwe shoko raMwari murhapsody. Haleluya. Chidzidzo chedu cherhapsody chanhasi. Haleluya. Mufudzi Kristu anoti, tenda mune zvawakakuitira. Tichaverenga kubva kuna Vakorinde vechipiri chitsauko 8 ndima yechi9. Nokuti munoziva nyasha dzaIshe Jesu Kristu, kuti kunyange akanga akafuma, vakafa
vakava murombo nokuda kwenyu, kuti imi nourombo hwake muwe wafumi. Haleluya. Ndima yatavhura nayo iyi inodzidzisa zvakawanda. Inoti Jesu vakanga vakafuma, asi vakazviita varombo. Vakaita izvi kuti iwe uitwe mufumi. Urombo hwavo ndihwo wakaita kuti iwe uwe mufumi. Asi mumwe munhu angataura achiti ichocho ichokwadi. Jesu wakaita varombo pamweya. Wakaita izvi kuti isu tive wafumi pamweya. Kwete. Pauro ndiye akanyora mashoko atavhura nawo. Akanga asiri kutaura pamusoro peufumi hwepamweya. Akanga asiri kutaura pamusoro peurombo hwepamweya. Jesu vaingova mwanakomana waMwari. Kuva munhu wenyama hakuna kuita kuti wasava mwanakomana waMwari akazara. Unofanira kudzidza ndima iyi zvakazara. Unozoona kuti Pauro akanga ari kutaura pamusoro peufumi hwepanyika pano. Akanga ari kutaura pamusoro pemari nenyika ino. Jesu vakasiya mukurumbira wavo, vakasiya ufumi hwavo, vakasiya zvose zvavaiva nazvo, vakaita zvose izvi kuti wafanane nesu. Vakatora upenyu hwedu, vakava munhu wenyama, vakava isu. Vakaita izvi kuti isu tibatsirike. Ivo vakanga vasiri murombo, asi vakasarudza kuva murombo. Vakaita izvi kuti iwe ubatsirike. Iwe wakanga usina kururama, asi zvino warurama. Wakarurama nokuti wava muna Kristu. Izvi ndizvo zvakaitawo ufumi hwako. Iwe wakanga usiri mufumi, asi zvino wava mufumi. Wakava mufumi nokuda kwavo. Urwu ruzivo runopiwa kumweya yedu. Runofanira kuva mumweya wako. Zvisizvo haungatori pfuma yako. Pfuma iyi iri muna Mwari. Haufaniri kuvimba nehurumende. Haufaniri kuvimba nedunhu raunogara. Haufaniri kuvimba nebasa rako. Usamirira kuti mabhanga agadziriswe. Vimba neshoko raMwari. Vimba nezvavakaitwa naKristu. Ivo vakaita zvavaifanira kuita. Vakazozviita zvose. Vanotaura muna vaHebheru 10:7 vachiti, tarirai ndauya. Murugwaro makanyorwa pamusoro pangu kuti ndiite kuda kwenyu, imi Mwari. Jesu vakatova murombo. Wakaitwa izvi kuti iwe uwe mufumi. Kuva kwava murombo kwakatokuita mufumi. Saka iwe wava kufanira kutora zvavakakuitira izvi. Chiva zvavakakuita izvi. Tenda mazviri. Zvishandise pakururama kwako. Haleluya. Namata uchiti, Baba wandinoda, ndinokutendai nokusingaperi. Makandipa pfuma. Pfuma iyi inoshamisa. Iri muna Kristu. Ndiri muridzi wepfuma yenyu. Nokudaro ndinoropafadza vamwe. Ndinovabvisa muupenyu hwekushayiwa. Ndinoshandisa simba remweya wenyu kuita izvi. Mweya wenyu ava vari kushanda mandiri. Ndine zvinhu zvinopfachukira nokuwanda. Ndinobudirira pazvinhu zvangu zvose. Muzita raJesu, amen. Tinokutendai. Panguva iri kuteera tichapinda
tichipinda panguva yekuropafadza Mwari nekuimba. Amen. Jesus.
Haleluya. Tinotenda Mwari zvikuru, ndiMwari vanoshamisa sokuimba kwatanga tichiita tichirumbidza Mwari. Ndinoimba kuti patinoimba saizvozvi munenge muchibatana nesu pamwe chete tichiimba pamwe chete tichirumbidza Mwari. Rangarirai ichechi, saka hamungogari muchingoteerera kana muchingoona, munobatana pamwe chete nesu ndokuti muwane chiropafadzo cheushumiri hunenge huripo. Haleluya. Ndinovimba makava nesvondo rakanaka, uye ndinovimba kuti makatibata paminamato yedu yese, chiziva kuti Mwari vakakuropafadzai, vakakutungamirirai. Toda kutenda zvekare mufudzi wedu, mutungamiri wedu, mufudzi Kristu Yakilome, vanotipa mukana iwoyu wokusangana svondo rimwe nerimwe tichinamata Mwari, tichirumbidza Mwari, tichidzidza shoko raMwari. Shoko raMwari ndo chinhu chaunofanira kudzidza zvachose. Hosiya 4:6 inoti kwanzi vanhu vangu vanoparara nokuda kwekushayiwa zivo. Chinoparadza vanhu hakusi kuti Satani une simba rakawanda. Aiwa, Satani haana simba rakawanda, simba rake ishoma pane romuKristu wakazvarwa patsva. Chinoparadza vanhu kusaziva. Ukange uine chombo asi usingazivi kuti chinoshandiswa sei, kana kuti usingazivi kuti une chombo ichocho, unokurirwa nomuvengi wako kunyange wakachibata chombo ichocho. Haleluya. Regai tinamate. Baba, tinokutendai nezita raJesu Kristu. Tinopa mbiri nekudzo kwamuri. Tinokutendai nokuda kwezuva ramatipa irori, nguva yamatipa yokunamata zita renyu, yokudzidza shoko renyu. Tonamatira muno mumwe abatana nesu pamunamato uno, ndichitaura chiropafadzo nechikomborero pamusoro poupenyu hwake. Ndinotaura kuti upenyu hwake huri kuzoshanduka, husi kuzoramba rwakaita zvahwanga hwakaita achitanga kudai. Ndinotaura chiropafadzo chamweya mutsvene. Ndinotaura kuporeswa pane anorwara, batsiro kune anoda batsiro. Ndinotaura kuvhurwa kwenjere nokujekeserwa kwemagwaro munhu wese ari pano pamunamato nezita raJesu Kristu. Ndinokutendai ndokurumbidzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Toda kutendai zvikuru kune vamwe venyu vari kubatana nesu pamunamato vachitaura zvenesu. Hatidi kuti mungopinda minamato iyoyo makanyarara. Toda kuzirai, toda kuti mutaure nesu. Kana mune mubvunzo toda kuti mutivhunze. Musvondo rapfuura iro riri tanga tine vanhu vakati wandei vanga vachivhunza vachida kunzwisisa pamusoro pekutaura nedzimwe ndimi. Saka nhasi toda kuti ningokubatsirai nendima shoma shoma dzinogona kujekeserai pamusoro pamweya mutsvene nokushanda kwamweya mutsvene mukati moupenyu hwedu. Haleluya. Kana munhu achinge azvarwa patsva, Bhaibheri rinotitaridza kuti anofanira kugamuchira mweya mutsvene. Unotori mutemo iwoyo, hachisi chinhu chaunosarudza kuita kana kusaita. Regai ndikuverengerei Bhaibheri kubva kuna Mabasa yokutanga. Ndogona kutanga kuverenga pandima yechina. Ndima yechina inoti kwanzi akavarayira ndiJesu anotaurwa ava. Akavarayira aungana navo kuti varege kubva Jerusarema, asi vagarire chipikirwa chaBaba, achiti chiya chamakanzwa kwandiri. Mukaverenga, tingasawana nguva yekuverenga ndima dzose idzodzidzi, asi mukaverenga muna Johani munowana kuti chipikirwa changa chitaurwa ichi chipikirwa chamweya mutsvene. Wozotaura mundima yesere yacho kwanzi, asi muchapiwa simba kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema napaJudhea rose napaSamaria nokusvikira kumugumo wenyika. Haleluya. Chipikirwa ichi vanga vari mweya mutsvene. Jesu vakatorayira vadzidzi vavo vakati, musabva muJerusarema, garai muJerusarema kusvikira magamuchira mweya mutsvene. Ndo pamuchazenge maane simba rokuita zvose zvamunofanira kuita sevanhu vandakatuma. Haleluya. Saka mutemo iwoyo munhu anofanira kugamuchira mweya mutsvene. Haungogumiri pakuzvarwa patsva kuti ndaa muKristu ndaakuenda kudenga. Chinangwa chedu hakusi kungoenda kudenga. Chinangwa nechokuti ugone kurarama upenyu hwechiKristu uri pano. Kana usina mweya mutsvene haugoni kurarama upenyu hwechiKristu uchibudirira muchiKristu chako uri pano panyika. Chimwe chinhu chinoitika kana munhu achinge agamuchira mweya mutsvene, kutaura nedzimwe ndimi. Haleluya. Ndo chimwe chinhu chinoitika kana munhu achinge agamuchira mweya mutsvene. Tinoona izvi muna Mabasa aApostori
yechipiri, mabasa aapostoli chitsauko chechipiri. Haleluya. Ndo matinoona izvozvi vadzidzi vaJesu vakanga vakaungana zuva rePentekosta, mweya mutsvene ukauya pavari. Wauya pavari ndo vakagamuchira mweya mutsvene, ndokuchitanga kutaura nedzimwe ndimi. Ndo zvatinoudzwa neBhaibheri. Mabasa 2:4, kwai vose vakazadzwa namweya mutsvene vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapiwa napo nomweya kureva. Haleluya. Saka shoko raMwari rinototaridza kuti kana munhu achinge agamuchira mweya mutsvene, chimwe chinhu chinoitika paari kutaura nedzimwe ndimi. Ndimi, mutauro wendimi, mutauro usinganzwisiswi nepfungwa dzemunhu. Ndo zvatinoona muna 1 vaKorinde 14:14. Ndoda kuti ndikasire ndiverenge ndima idzi, mudzibate, mudzinyore pasi, mugodziverenga zvekare muri mega. 1 vaKorinde 14:14 inoti kwanzi, nokuti kana ndichinyengetera norumwe rurimi, mweya wangu unonyengetera, asi kufunga kwangu kunoshayiwa zvibereko. Kureva kuti kufunga kwangu, pfungwa dzangu hadzinzwisisi zvandinenge ndiri kutaura. Ndo zvinotaurwa neBhaibheri. Asi kunyange zvakadaro, hatiti mutauro wandisinganzwisisi nepfungwa dzangu, saka ngandiurege. Aiwa, mutauro wamweya mutsvene tinofanira kuutaura. Ndiwo mutauro unodiwa kuti ugone kurarama upenyu hwepamweya. Haleluya. Ndo mutauro unodiwa iwoyo. Ndo zvatinoona muna Marko 16:17. Marko 16:17. Regai ndikasire ndaiverenga iyoyo. Inoti kwanzi, zviratidzo izvi zvichava nevanotenda, vachabudisa mweya yakaipa nezita rangu, vachataura nendimi itsva. Ndo zvinotaurwa neshoko raMwari. Toona zvakare muna 1 vaKorinde 13 ndima yokutanga. 1 vaKorinde 13 ndima inonakidza zvikuru. 1 vaKorinde 13 ndima yokutanga. Kwanzi, kunyange ndikataura nendimi dzavanhu nedzavatumwa. Kureva kuti ari kutotitaridza chimwe chinhu. Vamwe havanyanyi kutarira pandima iyoyi, asi chaari kutotitaridza apa ndichokuti kune ndimi dzavatumwa. Zvino Bhaibheri rinotiudza kuti kana tinge tazvarwa patsva, taakufambidzana navatumwa, taakufambidzana nengirozi. Zvino unofambidzana sei nevanhu vane mutauro wausingagoni kutaura? Mutauro wendimi, mutauro unoshandiswa unokunzwikwa nengirozi. Saka kana wava muKristu, kana wazvarwa patsva, unofanira kuva nomutauro iwoyo kuti ugogona kufambidzana nengirozi. Haleluya. Bhaibheri rinoti, taurawo kuti anotaura nendimi anozvisimbisa iye. Tinozviona izvi muna 1 vaKorinde 14 ndima 2. Anotaura nendimi anozvisimbisa iye. Haleluya. Regai ndikuverengere iyoyo. 1 vaKorinde 14 ndima 2 kwanzi, nokuti unotaura norumwe rurimi hatauri kuvanhu asi kuna Mwari, nokuti hakuna unomunzwa, asi nomweya unotaura zvakavanzika. Ndima yechina unoti kwanzi, unotaura norurimi unozvisimbisa iye. Haleluya. Kureva kuti kuna vanhu vanogara vachichema, ndinamatirewo, ndoda kuti rutendo rwangu rusimbe, handichina simba pamweya, handichina kusimba zvandandakaita. Mushonga ndiwoyu, mushonga hausi wokukoka kereke yose nehama dzose dzomuchechi kuti ndinamatirei. Mushonga kutaura nedzimwe ndimi. Anotaura nendimi unozvisimbisa iye. Kureva kuti unoda mutauro wendimi kuti pose paunonzwa sokupererwa nesimba saizvozvo, wotaura nedzimwe ndimi uchizvisimbisa. Ndo zvinotaurwa neBhaibheri. Saka mutauro wendimi mutauro watinofanira kushandisa. Bhaibheri rinotaura zvakare ichiti kwanzi, musarambidza vanhu kutaura nedzimwe ndimi. Tinoziva kuti kuna vamwe vanhu vanoda kurambidza vanhu kutaura nedzimwe ndimi. Muna 1 vaKorinde 14 ndima 39 ndo inotiudza izvozvo. Haleluya. Regai ndikuverengere zvekare ndima iyoyo. Kwanzi, saka hama dzangu, shingairirai kuprofita, musingadzivisi mumwe kutaura nendimi. Saka musadzivisa vanhu kutaura nedzimwe ndimi. Vanhu vanofanira kutaura nedzimwe ndimi nokuda kwezvikonzero zvandatotaura izvozvi. Saka kana wakazvarwa patsva wagamuchira Jesu,
mushure mokunge wazvarwa patsva wagamuchira Jesu, chechipiri chaunofanira kuita, unofanira kuzadzwa namweya mutsvene. Wazadzwa namweya mutsvene, chishuvira kutaura nedzimwe ndimi, zvidzidzise kutaura nedzimwe ndimi. Kana watova namweya mutsvene, simba rokutaura nedzimwe ndimi ratova mauri. Saka iwe ndiwo wakufanira kuchizvitendera kuti utaure. Usatanga kuongorora mashoko aunenge uri kutaura kuti handisi kuanzwisisa kuti ari kuti kudii. Bhaibheri ratotitaurira nechekare kuti mutauro uyu haugoni kuunzwisisa nepfungwa dzako. Saka usazvinetsa kuti ndiri kumbotaurei mutauro wandisinganzwisisi. Haleluya. Saka ndoda kuti kuda uripo hausati wagamuchira Jesu Kristu, kutanga ndoda kuti ndinamate newe ugamuchire Jesu Kristu, ndikozonamata newe zvekare kuti ugamuchire mweya mutsvene. Wagamuchira mweya mutsvene saizvozvo, wozozvipa nguva yokunamata uri wega, mweya mutsvene vachakubetsera kuti utaure nedzimwe ndimi. Saka kana usina kugamuchira Jesu, ndoda kuti utevedzere mumashure mangu munamato uyu. Iti Mwari Baba, ndinokutendai nokuti makandida mukanditumira Jesu kuti vandifire pamuchinjikwa, kuti kana ndikatenda kwavari ndisafa asi ndiwane upenyu husingaperi. Ndinouya kwamuri iko zvino ndichikoka Jesu Kristu kuti vapinde moyo mangu vandiponese. Ndinopupura nomuromo wangu kuti Jesu Kristu ava ndivo vava ishe woupenyu hwangu, ndivo vava kutonga upenyu hwangu kubva nhasi, ndivo vava kuhutungamirira. Ndinoisa upenyu hwangu mumaoko avo. Ndinokutendai, ndazvarwa patsva, ndinogamuchira upenyu husingaperi mweya mangu. Ndava chisikwa chitsva kubva nhasi, zvekare zvapfuura, ndava mwana waMwari. Haleluya. Amen. Ndoda kuti makorokoto kwauri, wagamuchira Jesu, wazvarwa patsva, wava mwana waMwari. Chingotevedzera munamato uyu zvekare, nevamwe vese vasati vagamuchira mweya mutsvene, tevedzera munamato uyu mashure mangu wokugamuchira mweya mutsvene. Iti Mwari, ndinokutendai nokuti ini ndiri mwana wenyu, ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Saka ndinokumbira kuti mundizadze namweya mutsvene. Ndinogamuchira mweya mutsvene mumweya wangu nhasi nezita raJesu Kristu, ndichipupura kuti ndazadzwa namweya mutsvene, ndava kugona kutaura nedzimwe ndimi. Ndinokutenda ndoda kwamutauro mutsva, mutauro wapamweya, mutauro unonditendera kuti ndigone kufambidzana nengirozi, ndigone kutaurirana nemi tichinzwanana zvakajeka muzita raJesu. Amen. Haleluya. Makorokoto kwauri zvekare, wazadzwa namweya mutsvene. Saka kurudziro yangu ndeyokuti kubva iko zvino tichipedza munamato uno, zvipe nguva yokunamata uri wega, uchazviwana kuti paunonamata saizvozvo uchange wava kutaura nedzimwe ndimi. Ndoda kuti ndikunamatireiko zvino tisati tavhara. Saka ndoda kuti usimudze rutendo rwako, utende kuti pandonamata saizvozvo chiropafadzo chinouya pamusoro poupenyu hwako. Baba, ndinokutendai nezita raJesu Kristu. Ndinokutendai nokuda kwemhuri yasangana neni nhasi, yanamata pamwe chete nesu. Ndinotaura chiropafadzo pamusoro pomwe nomumwe wavo muzita raJesu Kristu. Ndonamatira vese vazvarwa patsva vagamuchira Jesu, nevese vagamuchira mweya mutsvene. Ndinotaura zita raJesu riri kuzikamwa pamusoro poupenyu hwavo, vakuzikanwa nezita raJesu Kristu. Satani ndokudzingira kure kubva paupenyu hwavo, ndichitaura kuti vava kuraramira Jesu kubva nhasi. Ndinodzingira zvirwere kubva paupenyu hwavo, papamuviri yavo, nezita raJesu Kristu. Ndichitaura kuti vanorarama muutano hwakanaka nezita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai nokurumbidzai. Haleluya. Amen. Saka ndinoti makorokoto tinofanira kuti tabatana pamwe chete pamunamato wanhasi uye nesvondo rakanaka. Asi tisati taparadzana, regai ndingokupai zviziviso zvishoma shoma zvandinazvo. Chokutanga, tine zvidzidzo zvatichatanga musvondo ratiri kupinda iro riri. Tine zvidzidzo zvekuvamba zvatichatanga. Vanhu vese vanobatana nesu, vanova nhengo dzechechi yedu yeChrist Embassy, vane zvidzidzo zvavanopinda mazviri. Tichakubatsirai kuita zvidzidzo izvozvi, zvidzidzo zvamuchatoita mugopedza mugotowana chitupa. Saka toda kuti mutarisire zvidzidzo izvozvo. Haleluya. Zvakare toda kuzivisai kuti tava nebhaibheri rine zvidzidzo zverapsodi reshona. Bhaibheri nezvidzidzo zverapsodi reshona ravako rakuwanikwa. Kana rakuwanikwa muzvitoro tichakuzivisai kuti munogona kuritenga sei. Asiko zvino zivai kuti
bhaibheri iroro ravapo. Haleluya. Takataura zvekare kuti so musangopinda chechi zvingogumira ipapo, unofanira kushumira Mwari nemari yako. Taura nesu tigokubatsira kuti ungapa mupiro wako sei. Takataura zvekare mupiro wegoho rekutanga vhiki yapera, svondo rapera, rongakupa mupiro iyoyo. Zvegumi zvako unofanira kuva mutendi anobhadhara zvegumi zvake. Saka taurai nesu tikutungamirirei kuti mungazvibhadhara sei mari dzese idzodzo nemipiro yese. Haleluya. Uye ndoda kurangaridza vanotibata paWhatsApp, kune vanotibata paWhatsApp, ndoda kurangaridzai kuti musatuma mashoko paboka ratinoshandisa kutaura nemi rechechi yapamhepo. Musatuma mashoko ipapo, hatidi kuti pave nemashoko akawanda-wanda, vamwe havazooni zvidzidzo zvatinovatumira ipapo. Saka taurai nemutungamiriri wenyu. Mutungamiriri wenyu ndiani? Mutungamiriri wenyu ndeuya anenge akakupinzai paboka iroro. Haleluya. Kana mungona ngotsvaka munhu wese anenge chero wamawana akanzi admin, ari admin weboka iroro, motumira mashoko kwaari, anokudayira mibvunzo yenyu. Haleluya. Saka ndoti Mwari vakuropafadzei, muve nesvondo rakanaka. Tosangana zvekare musvondo rinouya muzita raJesu Kristu. Amen.